VP Constantine Chiwenga's address for the ZITF yanozikamwa the ZITF 2026 which just ended. Panguva ino kunokwanzi VP Constantine Chiwenga his speech aiwa yakanyasa kufadza veruzhinji. His speech yakasiya vanhu vese vaine mufaro. Ndisandapinda mashoko ari kubuda panguva ino kuri kunokwanzi VP Constantine Chiwenga nhau yavo industrialization vanofamba vachitaura vachiti vanhu vane mari vanozviti maphilanthropist nematentrepreneurs, vanhu vane zvinhu zvavo. Kana muchizviona sevanhu vari kuita development, then chiita industrialization, vanhu vane mabasa. Very subscribe or like out on the bell icon. Chimonzaro ano achipraisa VP Constantine Chiwenga anoposta this picture amuri kuona paZITF 2026. Chiwenga achipa speech obudanyira chiti Honorable VP retired CDGN Chiwenga's address at ZITF 2026 was a masterclass in statesmanship, eloquent, visionary, firm. He commanded that stage with the transformative energy of a modern African leader, the Traore spirit of African excellence on full display, inspiring. Tomashikanotoba panguva ino chinokwa VP Constantine Chiwenga oti ngatitese zvinoitwa kune dzimwe nyika sean example yaapa yaIbrahim Traore achiti let us develop our own country, not kuti vanhu vanongorarama nemahandouts nemadonations nezvekukumbira nekupiwa, but let development start from the ones who are in power. Let them start to provide employment. Let them build infrastructure, make roads and everything. Doma developments anobuda panguva ino zviro VP Constantine Chiwenga aiwa his speech ionekwe iri visionary, iri very firm, yasiya munhu wese anyasi kuti yekani waro. Pina comment section medu dzafungura enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu dzafungura enyu, subscribe or like, channel down the bell icon.